dzamakatemera mwana wangu ngedzei yanembo dzenyu chiti mare dare zvaitwa utarezo ndimapfuwa Cornelius achitara kuna John kunyongana John kunyongana mwana wacho akatemerwa Nyora ari muno ngauye toni ndani na yangu na limkwasho wangu nyongana ndaida kuziva kuti nyora dzavakatema mwana inyora dzedu uye dzakamira sei. Mwana uyu ndiye mukadzi wake. Aiwa kwete mwana wangu ndiye aneshaika mazuva afuya. Ndofunga ndakambogara pasi nepambo wangu mazuva apera tichitubura zvine nhau yenyora idzonzidzi. Mukwasha wangu haana kuramba ari nhau akaibvumba tichinge taura zvatataura. Anonzi ani mwana wamutami nezvacho? Gresheni Mapfuwa. Gresheni Mapfuwa. Gresheni Mapfuwa ndiye mwana wacho. Then pakutaura kuti ataita neida itazokwanisa kuzojekesana ndofunga ndozoita kuti tisvike kuno pamwe ngatibatsire kuti yananisa nemakwasha wangu. Imimi muntu akachekwa Nyora. Akachekwa Nyora. Uye kuti ubva wapedze dare iroro kuti achinyatozwisisa kuti imimi zvainzi Nyora idzi ari kuchekwa dzinzi pedzei. Mushure mekunge ndagara nawo kwasha wangu awa ndichiwabvunzisisa. Iyo hando dzenyu yakati ngedzei. Paakachekeswa Nyora akanzi chii? Iye paakachekwa ndiwo haana kuziva kuti dzadziridzei. Asi mukwasha aingochekwa Nyora chete pasina chataurwa kuti tiri kuchekera Nyora zvakati. Ikoko haana kunyatsochekesera asi kuti mukwambo ndikazongoti aiwa ndaedza kuprotecta semhuri yani semhuri yangu. Right, iwe mutaurwa iwe John. Kusimudza voice. Kusimudza izwi. Kuti mambo vanzwi. Zviri kunyorwa. Kusikore ndinarongere kuti mukwasha wangu uyu zvaari kutaura ivo vana ava nhasi uno mukwasha mukwambo wangu uyu zvaari kutaura nhasi uno mukwambo here kanditezva mukwambo ndiani ipa mukwambo ndini ndofunga varizve mukwasha wangu anenge asiya sozwa zvakanaka audo vadosaka kutadza kunase kupindura kana even patakambotitaurei nhau idzoona kuti miri yake haisi kuita zvakanaka asi taitaura zviri tichinzwanana patakataura nhau idzi. Right. Chitaurai tinzwe iye mukwambo yenyu ini musoni wendakazwa ngenyaya yenyora ichitaura uyu muroora wangu uyu musi wakafe mwana wangu tapedze kusherere mwana wangu tane murume wake mwana wangu ini tapedze kumusherera atomboramba uyu kuramba kuti handidiba kuti atopinda nemumba imomo mumba mwake nyangeni kumuroora kusvikirira
vadare vakanga varipo vakazotora mutombo nechisimba akaise mumba. Nguva nenguva ndati tine dambudziko nemuroora wangu kusawirirana nemuroora wangu. Kubva gore rauya mumusha mwangu kuwirirana kwacho hakusikuki. Zvaanofamba achitaura uku, mwana wangu akarwara nguva yakareba kusvika afe. Zvaanofamba achitaura ane pasini kuzvitsanangura munhu kusvikira afe mwana wangu. Nyaya yakutorasika nyaya yaunzwamwe ndiye Nyora saka ndanga nyaya ingayo yakaita kuti ndasengechuri kuti chokwadi chavo chindobuda ikosisa tisati taendesa kuseri kwechuru nekuti tokwanisa kuendesa kuseri kwechuru nyaya iri pachena. Ndandiri kutokumbira kuti Changamire vange tichinzwa rutivi rweiye mwana wacho muroora, tochiti muroora wavo kuti iye ari kuti nemutauro iwoyo ari kuti kudii, kuitira kuti dare rienderere mberi tinyatsoziva kuti iye chekutanga chatinoda kunzwisa kunewe muroora. 1 uri kuti wakatemwa Nyora, handiti? Nyora idzodzo waitemerwa uchinzi ngedzei, uye waibvumirana nadzo here, wakabarimanikidzwa here? Chokutanga. Chopiri, ngei wanga wakanyarara kusvika murume wako wazofa, nhasi uno waakusimudzira nhau iyoyo murume wako afa. Chikonzero ndechei? Pamusoro dare mambo, ini ndakaroorwa mumusha umu ndine 16 years dzekuroorwa. 94 ndaroorwa ndakagara kumba kwaAmwene naTezvara kwe6 months. Kubva ndabva kumba kwaAmwene naTezvara tagara kwedu takadaidzwa kuti huyai kuno kumba. Vataenda inini yose mwana anga achiri mwanana mushame 1 takanzi munhu wese ari pano ari kuteverwa Nyora. Saka pawaroora tatiri waroora 3 pawaroora 3 ndini 1 ndakatemerwa. Vamwe vese havanga vari vana wavo wawaitemera, asi pawaroora ndini ndiri 1 chete ndakatemerwa. Ndatemerwa kudaro ndakaenda bva ndanotaurira baba wangu nanambuya wangu vachitorwa penyu. Mazuva acho handina kumbonyarara nyaya yeNyora. Bva ndataura kuti imi kwakunyongana kwakauya munhu, bva ndatemerwa Nyora. Asi pawaroora wese ndini ndiri 1 ndakatemerwa. Nyora idzi taitemerwa takamira padhoo usina kupfeka kana chibarirwo wakamira padhoo. Saka zvakandinetsa bva ndaitemerwa nemunhurume. Aitemera ndiani? Warume waitemerwa naTezvara wangu, wakadzi wese waitemerwa namai naAmwene. Saka akabata biri wangu inini ndiAmwene, asi taitemerwa tiri padhoo tisina kupfeka. Ndichibva ndaenda kumba kwedu kubva ndanotaura. Tandanotaura inini murume wangu akadaidzwa akataurirana nana baba wangu akati nyaya yamuri kutaura ndeyechokwadi, asi kuti tiitaure nhau inotikonzeresa kusawirirana pakati pangu nevabereki. Hapana nguva isingakwani. Mwana wenyu akafa nyaya iyoyo munongoitaura, kana inini ndikafa nhau iyoyo munongoitaura. Saka inini murume wangu akarwara nguva yese, kana pano pamakoni takatombouya pano nekurwara kwemurume wangu pachitaurwa zvimwe zvinhu zvekuti zviroda kuitwa mumusha. Asi inini semuroora ndine pandaiguma. Ndakarwarirwa nemurume zvinozikanwa nemunhu wese. Waisatsika kuya kuzoda mwana wavo, waisauya kusvika mwana aenda parefu.
takabva kumuiga musi unona atova ne15 days ashaika. Saka tiri panhamo ipapo ndopatakatadzana. Ndikati nini musadzure stovhu yangu, ndoda kudziva kuti nyora dzandinadzo ndedzei, dziri kushandei. Umwe wangu wandainge ndiri naye hapasisina, ndinozofuma ndichizvibvunza kunani. Ndoda kuziva kuti nyora ndedzei. Ndo nyaya yakabva yasimuka nababa wangu. Musi wacho iwowo tikatombogara sedare. Saka tagara sedare papaine kakushorana. Seka wari kutaura ikaka kuti muroora kubva zvaarorwa haanzwisisi. Ndakatobvawo kumba kwedu ndichinzwisisa ishe mambo. Ndakatobvawo kumba kwedu ndichinzwisisa. Asi kubva zvawakanditema nyora dzavo, ndine ugamba hwekuti handitozivi kuti hunobvipi. Ndo angu mashoko. Iyo wadari. Machira jana. Ka mambo sema taura wari kuita watozozadzisa kuti ichionekwa kuti pane zviripo kana kuti pane zvakaitika. Saka sababa hongu zvanzi mai ndo aizotemerawo. Saka zviri pachena kuti zvapachena kuti chiuru chione kuita basa rake. Kama ndisuziwa wataura kuti tiri pamusiwa baba waibata wanakomana, wana mai wachibatawo wanasikana. Hazvireba kuti ticha akabata shamu angatadza kuziva chaari kuroera mwana. Taikumbira kuti mai wakuti wari muno wagare apo wambotitsanangura kuti zvomaibata reza muchigaura urai waridzi zvekenge zvanzi muitire pakudini kuti wari muno ere maiwa wasina kupfeka wanai waridzi wari muno ere mai wacho ngauya watsanangurire dare kuti kutakira kwereza kwaisei kuwani. Iwo mbunzwa ndodara kumaunzwa kuti hanzi pamaitemera chinangwa chenja chiri chei pamaitemera wanawa Nyora. Tiri kuatambira mashoko ari kutaurwa asi kwendiri mashoko iwayo atori matsva ekuti ndakabata miri wemurooro wangu ndichimucheka. Nyora pandiri pana atori matsva kutaura chokwadi, matsva chaiwo, matsva. Musi watatoiga mwana wangu tiri mumba ndo ndakatanga kutonzwa mashoko iwayo kuti inini ndakabata reza ndichimucheka Nyora pamberi pamwari wangu. Iwe waichekwa pai? Takachekwa miri wese. Takamira padhoo. Pai miri wese taura pamadembendekete pamusana. Dzimwe dzacho dzainge dziri apa neumu neuku nepamusana apa. Zvakaitori 1994. 1994. Ini ndakaroorwa 1994 but ndakange ndatone wana 2 wechi2 wacho ndiri kuziva kuti anga ine 3 months dzekubarwa. Makatemerwa rini Nyora idzi ngoti 3 years down the line. 94, 95, 97, 98. Nyora idzi dzaane nguva ende handinambobvira ndanyarara nyaya yenyora. Asi kuti utaure wanotokurambira semarambiro auri kundiita mudare rino. Asi nyaya takatoitaura musi wenhamo zvitori neumpowo. But nhamo handiri gore rineri. 15 days. Pandiri kubvunza inini kuti ngei murume wako kandiwo aifanira kunge acheka nekuti ndiyeka murume wako iwewe aifanira kuti ate dare iri asati afa. Ngei usina kuisimudza pakubaya asati afa murume wako? Ishe wangu murume wangu akati, mambo wangu akati ndinogona kuzotadzana newabereki wangu tikatanga kutaura nawe idzi.
asikaona iwewe waakushupana wabereki wake iye yeti ari mupenyu haana kuda kuti ashupana newabereki wake wakatoshupana wakatonetsana newabereki asi kuti iwe semuroora une pako paunoguma isu hedu chatavinga kuno kuti uda kungoziva kuti nyora dzawakanditema inini dziri kushandei ndedzei zviro zvekuma98 pese apa pane chawaona here chawanoti ndicho chika cheo chandakudzeka kuti ungagozoziva here kuti ugamba hwako hwasiyana izvozvizvi kutobvaka uchindoroorwa ipopa ugamba hwese ihwo 16 nekuti vazhinji hwarohwe 16 but wakatoshinga achindomisa imba 16 utori kugamba ka hwako iwewo wazonyanyoita sei unorwa nevarume here unoita sei handizivo andimambonzwa Tezvara unge wachiti hatinzwanani mangu wanzwa wachiti hatiwirirani kusawirirana wamwene nevarora zvagara zviriko hapanai wazhinji wamwene nemurora wazhinji hawanzwisa pamfuri changamiri ndona sekuti awa wakachekwa Nyora vari kutaura kuti hanzvadzi yemurume wavo itoripo yakanga iripo akachekwa hanzvadzi yemurume wacho pawakachekwa asi nyaya auya nenyaya nditezvara varida kuziva kuti Nyora dzakachekwa kumwana wavo ndedzei wasingazivi saka hanzvadzi yawakachekwa naye ndeipi aiwa pawaroora inini ndakandii wasi wamwe wati pano wamwe wakachekwa ndiwanani orit tete wakachekwa wari kukumashuro ndewapi taura makachekwa Nyora Taurai muriyo. Mambo, kwenye mungane mulwa ungone. Vakadzvera kundu. Pamusoro ishe. Pamusoro imambo. Ini ndakange ndiri mwana mudiki handiri kunyepera ino, handina chatoziva. Because mukaverenga makore angu ndiri 81 nemakore ari kutaurwa emunhu wamakore andinawo ipapapa kuti. Asi pane makamborinzwa here dare nana mukoma wenyu wakanga wakura kuti aiwa takachekwa Nyora mumusha nekuti kana paine zvakaitika imimi I think mungatosununguko kuti zvipere. Hamuna kumborinzwa here? Makamborinzwa here? Hamuna kumborinzwa here? Ishe nyaya idzakakota kufuatawiga hanzvadzi yangu pakaitika dare. Izvozvizvi asi kuti ndipupure ngombo wekuti dzakachekwa here kana kuti hadzina aipa pandikwanisi nekuti makore andinawo anga ari mashoma kuti ndizive kuti dzakachekwa here wanga wanechi 10 years ndona 81 kana zviri kuti 94 chiwerenga makore andandira kuti 30 years unoziva in fact 98 zvinhu zvavaurosvika kumazvaamwe wakatopinda kusekondari hauna kumborinzwawo kutaura kuti pandakanzwa patiri kutaura ipapo patakada panhamo yane zuro pakataurika mashoko ese iya pati kumwe kwese uku hazvina kumbobuda hazvina kubhuya kuzima kamambo nyaya iyi kuti itopereka seri kwechiuti ana chiremba ongorore ngaende kuseri kwechiuti ndofunga padare takagara mushure mekuti mukwasha wangu washaika takagara dare unga kwenguva yakati rebei mukwasha wangu uyu nhau iyi takatitaura akatosumuka akabvuma ega nhau yake zvedi zvakaitika asi Nyora dzazina kuita sei dzakachekwa asi dzazina kushata baba aiwazve akadzieka kwauri iwewe wakadii kubva waenda ipapo manje kwakuya kubvunza kuti maichekerei mwana takabvunzana ipapo nababa takabvunzana ipapo 15 days ago but tikutaura ka 15 zvemazuva vane zuro pese apa iye achekwa ari kutaura kuti akachekwa eti akauya akataura kwamuri mazuva enu wana chibudi madzikoma angu wenyu wana baba vavo vangu vachiwatei ndo zvatiri kutaura kuti ipapo ndo paringadai rakaitwa dare kairo ini handisi kuona paine nyaya apa asi nhau yekungoti ugamba hwake akuda kuti mombe dziende kwenyu imimi murume wake afa mombe dzoenda kwenyu nekuti wai asina kusimudza nyaya iyi murume wacho asina kusimudza imimi musina kusimudza nyaya iyi
muchitaurirwa zvarutaura kuti 86 ndakauya ndikakutaurira ngei musina kurisimudza dariro. Iwewe wane zuro waakusimudza nyaya iyi, baba wako hawana kuisimudza nyaya iyi. Patakataura mambo wangu andiona Tezvara wari kutenderera nyaya yavo nekuti nhasi ava ndiatezvara wakazara baba mukwasha wava mukwasha wanofunga akagara makore akawanda asati arwara wanzwa nyaya yenyora dai Tezvara wakaunza nemukwasha kuti mukwasha wangu wakagarapo akatengesa mwana wangu Nyora kwete kugadzika Tezvara wakabereka mukwasha wavo muri kuona pari kufamba wakagarira nyaya. Uyu anototi akaenda akandoti makara kuna baba wake uyu kuti ndakatekwa Nyora, baba wacho akawirirana nazvo kuti aiwa hapana chakaibva. Ende izvozvizvi uyu amwana akundoita dare rakataurwa aifangu akamisikidzana ka dai asati atotaura kuti handina kundotaura taitombodzwisisa, but ari kuti akaenda mwana baba wake wakamutaura kuti hapana chakaibva, wakadaidzana wakaona kuti hapana chakaibva. ndikuti ini padare pataura tataita pa 15 days dzadzapera takatotaura nhau iyi chibva tasvika pakutowirirana zvatakawirirana, asi hazvazozadziswa chete saka pazvakatadza makamawirirana kuti chii. ndofunga nyora dzemwana dzakataurwa baba wachibva wasumuka wachibva wabvuma zvongu ndakaita sei ndakanyora wakabvuma painani nani ndofunga dare remushawo wisanga ripo remushawo wedu wisanga ripo nemuri nemuri wachibva wabvuma wekunze wanga waripo ndianani? Sabhuku papainani, sabhuku ere painani padare iroro wachibvuma avaripo vamwe dare wapi hamune mavamwe warimo baba wari pasi vanini vavo vanga varipo futa vanga varipo vanga varipo iyo ndizvo here wakabvuma here kuti ari ndakariita wakazopedza dare ronaenda kuna kunza mutemo wedu wechivanhu mwana achiroorwa achisvika mukati memusha wevanhu, pamusha ipapo panenge paine mhiko dzinoitwa pamhuri yese inenge iri pamusha ipapo. Saka kuuya kwakaita muroora dzimwe mhuri dzese dzinenge dziripo, chiga chakange chichifanira kunge chiri kuitwa pamusha ipapo ndo chaitoitwa mhuri yese kuti igare zvakanaka. Saka murume wava vaitozviziva, saka anga akanyarara. Zvino imimi baba wenyu chaivo chaivo havana kumira kuti vakwanise kuti vasumudze zviro izvi. Nhasi unoyu uyo anemwe wana nemukwasha wenyu, wanuyo wana sekuru wachavo, maakuvaka chimiro chipi imi Tezvara nemhuri yasiwa nemukwasha wenyu iyeyo naana sekuru? Nhasi avaitogadzira mhuri pamusha pavo pane chiga chinoitwa pasi chigare chekuti mhuri yasvika pamusha inoitwa zvakati kuti wagare zvakati. Ndo zviri kuitika mudzimba dzese dzedu dzechivanhu. Ndosaka ndiri kuona kuti idambudziko rekuti maakupa vazukuru nasekuru. Chakamire mataura zvimwe zvinhu zvandada kubata zvekuti muroora uyu ngekuti murume wake afa akusvika kutorawo cheuviri kundopawo kumusha kwake, izvo zvezvo toda kuzviona. Asi pari kundibata ngepekuti muroora kana ari kuti akachekwa Nyora naAmwene, baba uchichekerawo varume zvichienda zvakadai, Wamwene wacho kugara pamberi pata kuti nani ambocheka munhu Nyora beni kuramba toenda kune mwana wavo ari kundifuta akachekerwa Nyora akuma 17 years, anotaura kuti ndani chiri mudiki. Tobvunza kuna baba munini wari pasera kuti wakabvuma here kwari musa kana ndabuda takuona manje kuti Nyora idzinga idzi right ndikuzopataura pataurwa nyaya yekunzi Nyora dzakachekwa zvinoitwa mumamisha. Pane mubvunzo wanyatsobvunzwa naamai avo ngekuti iwo ari kuti pawaroora wanga waripo ndini ndega ndakaita sei yakachekwa, kuda kuti kana zvaitwa mumhuri yako unochekwa waroora wese tikadaiti kuti wakaitira zviro zvepamba pamba, but wakacheka mutorwa uyu ari hwani wamwe waroora waripo wasina wakakumura uyu. Ndombobvunza futi baba, ndombobvunza kuda kubvunza kuti nhandi iwewe muroora wakachekwa Nyora,
Mamuri waroora ungani bamba ipapo? Tatiri 3. Wamwe wacho wari wepamba ipapo here? Wepamba ipapo. Wari kupi waroora wamwe wacho? Wari umwe wacho akaramba. Umwe wacho akaramba. Umwe wacho ari kuHarare. Ari kuHarare. Warume wacho wari kupi? Murume wacho ari kuHarare. Warume wacho wapenyu here? Wapenyu. Wapenyu. Imi ndimi makachekwa Nyora, ndimi mune murume akafa. Ipapa. Ngazviende wanombofunika. Machira chanami. Ndiri kuona kuti pane mutongi ambotaura nyaya iyoyo kuti dai zvaibvira changamiri ichitongoenda kunoonekwa nezvemugara kuitira kuti tisapedze zvedu nguva yenyu changamiri. Ndechangamiri. Endai kuseri kwechuru but handioni paine nyaya. Endai kuseri kwechuru. Ngatitonzwe handioni paine nyaya. Ngatitonzwe kuseri kwechuru. Nekuti baba wake wakataurirwa. Wakadii kurimisa, wakaenda wachiriwa mukomana nemhandara. 16 wakaenda kundobvunza kuti wachekerei mwana wangu Nyora. Ari hapana chakaitika kusvika wese wafa. Baba wako wachiri wapenyu? Mai wachiri wapenyu? Kusvika wese wafa ari ngori mumusha imomo, hapana akaenda kundotaura kuti kana pane zviri kunetsa. Nhasi unowa azofa akutora nepwere kuti ndakachekwa Nyora, ende zvakutaurwa murume wake afa. Pamusoro uyu ungangowa hungwaru hwekuti nyaya yakutaurwa murume wangu afa. Nyaya inyaya yawanotoziva mhuri yese, kuti ndogara ndichivaudza kuti ko pawaroora wese sei makacheka inini Nyora. Hawana mhinduro yavanondaka kuvabereki wako wachiri wapenyu. Semubvunzo wari kutaura nhasi kuti wanga wakasimba. Endai munobvunza kuti ngeini ndakadii. Vana baba wako wari wapenyu. Hausi mwana muduku iwe. Wakura nazvo. Usingaendi kuvabereki wako. Wazoti nhasi murume wako afa. Waakutora nemubereki. Waakundomisa Tezvara wako nezera ravo pamberi. Waakuwapuma uroyi. Ende uchine misodzi pamatama 15 days waiga murume mwana wavo uchema wakasuba. Taura idizvo. Chekutanga ndichiona hangu nyaya yewanhu waika Tezvara nemukwasha, ndikuona kuti inyaya inenge inonyadzisa yataurwa pakuti avo vachikuchemawo mwana wavo sekutaura kwamaita ava maivo muroora ari kuona kunge zvakareruka achitaura naana Tezvara. Kuseri kwechiri kungaendi, asi kwakunge kutsvaga futi kunge ruwengo pakati pavo. Inyaya bedzi yekungovengana nekungoita kuti wachine misodzi asi muroora asimuka disrespect asimuka 15 days murume awiko haasati atomboputika haasati atombodii atoenda kundounza Tezvara panyaya yaakaregera kusvika vabereki wake wafa 25 years ago yaakaregera kusvika mai wake wafa, yaakaregera kusvika murume wake afa. Izvi aviga murume wake haana mazuva anhu ari kuchema asimudza nyaya iyoyo. Hapana nyaya apa. Endai simukai mudzokere mundogare mushe. Vakachangamira. Kutaura changamire matokapendera nekuti ndikuona kuti waridzi wenyaya vaifana kuita nyaya ndo vanhu vakaparara. Ava chero kuenda useri kwechuru waifana kuendwa navo useri kwechuru ndo wacho waifana kuitwa navo darero. Ava vakudawa patisina tinobatsira kuenda navo mudarero. Inini handina kusimuka ini. Baba wangu nyaya iyi inyaya yakataurwa panhamo nana baba wangu newe mhuri. But uri kuchema kaiwe asi anoona kuti simba rekuti uri kuchema murume wako 2 weeks.
uri kusimudza iwewe uri kuvaunza Tezvara wako asimuka ndibaba wangu ndooti ari kuruwana rekupi simba rekusimudza Tezvara wako iwe newe zvese imi muri kuchema mumba mune madzudzo dai kuti mamba paine nyaya maimirira karuguva rororo vanhu voita mai anonzi chii zvinoitwa nevechechi vokuita sei nyaradzo kana guva rororo hawaiti zvenyaradzo waiti zvemakuva wakangogowa hembe but 15 days hausi kuchema murume wako iwe handisiri nindaripo aiwa iwe uri kuuya ungada wadhivhaisi akadzi yako kuti aiwa tichiri kuchema mumusha tiri kuchema asi iwe wazviona zviri very light kuti pese apa baba wako wakararama makore hauna kuiunza pese apa mai wako wakararama makore hauna kuiunza murume wako wakararama makore hauna kuiunza asi 15 days afa samoni rakatonyorwa 7 days dai kuamba paine 7 days zisati dzatokwana samoni ranga ratonyorwa ane wiki pamusoro ishanga kubata hangu kutaurwa kwaitwa nyaya iyi kai idi pane chinamo nekuti ka hanzi pandakatemerwa Nyora ndakanotaura kumba kwakubva adaidza murume wacho kwakuenda kwawatezvara kwekwe hanzi ngei mimi muchakwenyu matemerera mwana zvikanzi musambotaura ingwa zvakadaro mungatodaro mungandikanganise kugara pamusha pedu tichimbomirai zvakadaro angati ndamuteerera achitaura mwana chionai manje waroora watatu ndiani ari kutaura zvamuri kutsigira avo mwazvitaura ndiani uyu angachitaura ndichiteerera iwanika munhu anotaura kusaidi kwake idare rinei asi murume wake ndiye abvafa akatemerwa Nyora wamwe wacho haasina kutemerwa Nyora wapei zvikaenda kuseri kwechurichi muchaona chimwe chinhu chichabuda hapana ina handibvumi ndini mambo handibvumi kuti hapana nyaya ina handisi kuona nyaya iripo chokwadi ini ndiri kunzwa vari kuramba vachiti handisini ndasimudza nyaya avo zvokutaura kuti mimi you are very comfortable kuti zvezvenge zviri zvingori right vanhu vane konseni nenyaya iyi ihanzadzi dzenyu ndivana Tezvara ndivana baba wenyu ndizvo ndizvo here tinoda kuziva kuti Nyora ndedzei chete saka sei mazoda kuziva nhasi murume wenyu afa mange musina kuziva nguva yese ndo mubvunzo ruwo muri kubvunzwa kuti sei mazouya murume wenyu angofa apa makabvunzwa mamuri kuti handisini ndauya asi muri kuti muri kutodawo kuziva imimi nei mazoda kuziva mushure mekufa kwemurume wenyu musina kuda kuziva wabereki wese wachipo takambouya panapa ishewa pano ndofunga takauya kairi murume wangu achiri kutorwara inyaya yenyora izvozvo nyaya yenyora haina kutaurwa asi mai mambo vanoiziva nyaya yenyora iyi takatoya pano kairi murume wangu ari kurwara pano tichirapwa namai mambo mumarumu umu ingatongwa kupi nekuti kana ikauya dzikaitekera kuseruko isingauyi muno mudare haina kuuya mudare mangu kuti pamusoro ndoka pane patisi kunzwanana takatoya pano murume wangu achirwara tiri kuda kuita zvekurapwa kubva tatorapwa namai mambo semhuri tarapwa kudaro pane zvakanzi zvizozadziswa hazvina kuzadziswa zvakanzi chii zvinoda kuzadziswa zvakanzi Tezvara wangu anozofanira kupinda pai mumvura iri nhau yechii iri nhau yekuti mhuri yavo ione kuita sei kuchengetedzeka saka haisi yenyora ka harisi dare renyora rakabata renyora ndo ratauya naro kuti harisi dare karikadai rakabatwa dare renyora ipapo pamakauya dare renyora rikadai rakadii taida kubvunza mai avo kuti mati inyora dzakatemwa rini nyora dzakatemwa ndine mwana wangu ndine wana 1998 iko zvezvi tiri muna 25 years mune chii chamakamboona kubva 1998 kusvika nhasi vakubvunza mubvunzo yese iyo ukaripindura kuti hawana vakati aiwa ugamba ndine ugamba taripindura
Changamire. Ini ndaifunga kuti inini mambo you are the last person judgment. Saka tiri kuita panga unge ignore judgment. Saka last judgment yandanzwa ichitaurwa namambo ndeyekunzi vanhu kudai panze nyaya hapana. Saka let's respect that judgment. To respect that judgment iyoyo yataurwa chete. Unless kana kuti tikuita counter the judgment. Ndofunga iyi pachina kwacha kukuyo kataita kunhu. Chachiri kuti pakugara kwatikati dare mushiro menge mukwasha ashaya. Pane zvibvumirano zvatabvumirana newakwasha. Saka pakutadza kuzojekisirana ndizvo zvakazosunza kuti tiuye kuti pamwe tinowirirana tiri pamberi pedare mambo. Kwese uku taitowirirana zvese. Kana kuuya pamosi kuti timosowirirana kuti zvatinoita tiri pamwe chete here. Saka zvamusawirirana zvadzo ndezvipi? Ndo panachitaura paya kuti mushure mekunge mukwasha ashaika takazogara ari 2 mafamilies. Ari 2 mafamilies kudaro ndo pakasonga baba vachibva wataura nawo yani nawo yawo. Havana kutaura kuti nyora dzakaipa dzakadii. Vangu tasema taura kuti ndakacheka nyora dzakachekwa sikwa kuti protector semuri yani semuri yangu. Ini patongo wapindwa kuti but izvozvo maifanira kuzviita kuri kumuri yenyu musikazobati kumuri yekwani yekwenu. Zvavangoita izvi ingoriwo mhosva kudire kwedisusu. Vaibva vatisaka kana iri mhosva mama titodii. Azvikwesi kutaura kuti tisakasongana soka here ndozimumba mama akazarawo. Vaibva vati chitaura kuti mama tinodii. Iyi ndongenda ndati hangu ini ndatinoona ndinoona baba kwandiri ini. Patangoita kuti zvamakaita zvekushika mwana ndinosingazivi. Munogona kuti tiri pamimombe. Tichitaura naimomo. Vachibva vati pakanaka. Muzukuru waiti wachibva kubuda panze vanogara dare rawo. Vaibva vati muzukuru waiti vanza vanasekuru vati chii vati tazvinzwa. Isaini ndeni kumari. Wora mukoma Cornelius. Mambo ambozvitaura pana. Tinyaya iri pairi. Saka mauda uyu ruhire. Mauda kundoya. Ngokuti makatositara wabvira kudhara uchindanda manyaya yemombe dzidzo kuti pane zvatakawirirana zvasina kuzozanisa pane zvakadai zvazozve. Mamakawirirana mombe nana Tezvara mombe yavaramba kubuda. Ndo iri kuwanira kusvika nekuno kuna mambo kuno. Right, ini handisi kuona dare iri sekutaura kwaitwa nawo Forimbo kuti musha umwe neumwe muchiwanhu chedu nekuti tinenge taakutoshora chiwanhu chedu musha neumwe neumwe. Even mazuva anaya munhu akasvika mumusha wachipinda chechi kana kuti yeSDA unotoona mukadzi akutoendeswa kuSDA nekuti ndo chitendero chavo chavanodii chavanoita. Ende tiri kuona kuti uyu mukadzi uyu abvuma chitendero ichocho for 25 years or more than 25 years. Murume afa ende atitaura kuti handiwirirani nevanhu ava. Murume afa nekuti haawirirani nevanhu ava akuda kuti achikamike kupedzisira aite zvaanoita achienda nekuti haawirirani nechi ega aburitsa muromo iwo. Naizvozvo tiri kuona kuti iyi vanhu vachiri kuchema ava dare iri dai ranga riri dare rechokwadi ringadai rakabuda murume achiri mupenyu, wabereki wake vachiri mupenyu, mai nababa vachiri vapenyu, dare iri rakadii rakabuda dai paine zviro zvakakanganisika. Ende tamubvunza kuti pane chakange chakakanganisika here, tikaona kuti hapanai for the past 20 years anga ari kugara zvakanaka except kusawirirana kwake naamwene wake kana naTezvara. Zvinhu zvagara zvichiwanikwa mudzimba kusawirirana. MaIndia chete ndiye anowirirana ekuti anogara mbuya ogogara baba ogogara mwana ogogara muzukuru ari pamba imwe chete. Mamakaucha ese hatizvigoni. Tinoona kuti munhu ari kwake ende izvo haisiri excuse. Saka nenhau yekuti haawirirani avati wachikuchema panzvimbo yekuti azive kuti Tezvara ndiTezvara wake ava vari kuchema mwana wavo, ambuya mai ndimai wake vari kuchema mwana wavo waakazvara. Iye akafare here kuti mwana wake afa within a week aakumatara. Toona kuti hapanai wanhu ane udyire
wanga waruda kuti wadye udyire. Saka naizvozvo dare ini ndari dismiss. Munoenda henyu kune mamwe matare asi ndiri kuona pasina mhosva chisimuka imene.